Yes, Faith. Imbomira vanhu vatipe screen vanenge vadhodhonye screen guys, dhodhonyai screen, dhodhonyai screen, dhodhonyai screen, Recess is made. dhodhonyai screen. Hi princess, dhodhonyai screen guys, dhodhonyai screen. Tiri kubasa. Tiri kubasa nasi panaita, nasi muvata pano. Dhodhonyai screen, dhodhonyai screen guys. Mama maskera say. Mama sismeli maskera say. Dhodhonyai screen guys. Dhodhonyai screen. Yes, it's Melly. Ndikutsvaga admin ndikutsvaga admin ansara pano. Kana asipo ndotongoisa vaita kana tafi admin. Makujaira ka princess. Kuita kuchinakidza ka. Paya screen guys, dhodhonyai screen, dhodhonyai screen. Mu share life. All right. Dhodhonyai screen guys, dhodhonyai screen, dhodhonyai screen, dhodhonyai screen. Let's tap and share, let's tap and share, let's tap and share, let's tap and share. Raka tepa raka share mwana wese. Let's tap and share, let's tap and share, let's tap and share. Let's tap and share, let's tap and share, let's tap and share, let's tap and share. Raka tepa raka share mwana wese, munhu wese kutepa nekushare, kutepa nekushare, kutepa nekushare. Let's tap and share, let's tap and share, let's tap and share. Tap screen guys, tap screen, tap screen, tap screen. Tap screen guys, tap screen. Tap and share, let's tap and share, let's tap and share. Tap screen. Tap and share. Tap screen guys, ya tarawih. Tap screen. Tap screen guys, tap screen, tap screen. Hi Jay, how are you? How are you? Tap screen, tap screen, tap screen. Tap screen guys, tap screen, tap screen. Tap screen guys, tap screen. Live euphoric. Tap live euphoric guys, tap live euphoric. Tap live euphoric. Ngara mtapa live euphoric guys. Muchibaya pakanzi hatimi yapo. Muchibaya pakanzi hatimi cho orange icho. Chipamusoro apo. Haishandi. Mubaye chakanzi hatimi chipamusoro apo guys. Chakanzi hatimi icho muchibaye icho. Chatimi club icho muchibaye. Tifure guys, tisvike 10k, tifure light, tifure ucho. Tifure life ive visible. Hande guys, hande tingoramba chingobaye. Atibaye. I think pano yazara ngatibaye. Because ndakangokusiya ichiti musina kubaya ka. Hanzina shandi andina macoin. Aiwa nhasi haisi dhere macoin, dhere kutaura nyaya. Kana vanawo vachakanda vasinawo havana chakanda tichazokanda. Ingosvika 10k Africa. Because ndozati hamuzomborambi muchibaya screen. Askera say everyone. Dhodhonyai screen. Mukutaura nezvenhasi. Mami tap screen guys, Request let's tap the guys. screen. Ndita request hande. Tap and share. Yeah, popular life manje. Yeah, kuti popular life, right? Maswera say guys. Askera say Maswera say. Nukwira ubvunza sha, kwira ubvunze. Right. Tari. Faida. Tafi. Fambai nenyaya guys. Ini ndiri kubasa. Chazoti time kana vangu vakatondwe. Shandipa zara manje pasina space. Nyandenas.
kana vanhu vangu vavata manje manje ya ndendanini panapa. So nyaya tari iripo ndekuti yes vaida tafi nyaya nemi ndeiti kana muri smell active vurai topic tibatana later guys. Sisimele ndakumbonogeza. geza uri palive iwe I just got home. Ndikugeza ndiripo pano hapana kwandikuenda. musabuduke pano. That's good Maswera all sei night guys. apano guys. How about that? Anyway, pandikushanda mwana vandifundisa nacho mumastreets hanzi pane vamwe madha vari kugara vakangovhura live vari kugeza ire mazuva Avo madai vavo. vanhu vane godo ndofunga nga vachireva mai vedu vanhu vari kugara vari palive mazuva Zvemasisine nazvo hatina kana basa navava ngavaite zvavanoita vamiro kubva kudhara. godo godo chaiso. Let's tap and share, guys. Let's tap and share. Let's tap and share. Ako manje maswera sei? Kwera zvangu kuri sei long time. Long time tandiri panapa nezuro. Ndezuro ndine saka ndakauya nguva dzisiridzo because marimwe zuro handakangopfuura nepo ndaingopfuura handa ndakaneta but nezuro ndakadotsvaga live 00 Live tanchiripo I think maybe mana kuiona. nguvai The whole day. Takazobva kuma 7. nezuro yakurumidza ufaro asi aiwa ndakabuda ndobva ndaona mbichana masikati saka manheru ndopa ndakadzoka ndikati ndichitsvaga live ndikaona 00 otherwise muri sei vanhu vese mucomment section papanel aiwa tiripo zvedu isu sisijai muri sei Zvedu muri sei. right muri sei kuri right kwanga kuri sei kumabasa kwanguri nani zvako vakadii hako corporate bay vakadii hako makanzwa nyaya yacorporate bay here nezuro handisi kuiziva ini tavaudza here corporate bay yepenzura tiudzeiwo uyo ataure yega nyaya yake yepenzura yepenzura yataitaura nezuro yekuti munotya here tatati zvimwe haisi kunyora penzura pamwe hainyori utiuze nyako shamwari zvokutaura vanhu nyaya dzavanenge varipo hatidi isu tozosara sirizvo tozokota zvinhu sirizvo. Guys, ndine kanyaya kangu ndokumbira kutaura ndisati ndarara. Ore henyu takapombonoka pano. Ndikuda help. Ndikuda ndine munhu ari kuChina but haasi kuziva kuti kana ukaorder unobatisa pachii. Saka ndikuda ane any idea kuti makambani anoshipa zvinhu kubva kuChina zvinofambiswa sei. hainangu handizii nezveChina. handisi yangu. Thank you, corporate boy. Send me some more. Tumuna mamwe. Anzi na video yako inbox kwangu. Wanzwa neshanti. Hello? Anzi na video yako inbox kwangu. Anokwanisa kuchukudza someone who's in China. Okay, ndine munhu ari kuChina. anenge ane gurupu rainaro joina ndichazokubvunzira une munin'ini wangu hameno rimwe gurupu raari futi revanhu vekuchina uku but Joy atori newhatsapp group if I'm not mistaken. Problem vanhu vacho nani vari maagent havasi kuda kundiudza
because inini ndina sisi vangu vatoriko already, saka vari kunditi iwewo tsvaga kambani ipa kuti ini vanenge vachida kuzoti ndichichitori mari iko. Oh, you're breaking, my dear. Taura futi. Ndati pane vandambowana marana vari kuti ivo isusu tiri marana tino-order from China, but ini handisi kuda rana, ndiri kuda munhu anongondiziisa kuti zvinofamba sei. Already ndine munhu ariko kuChina, but toda kuorganize about transport, kuti vanhu vanozviita sei, vanozvishipa sei. Nditori nasisi vangu vatori kuChina, but havana idea panyaya dzeshipping. dai vabata Joy nyika dzino, ukabata Joy anokuudza. I think anonyatsoziva nezvese izvozvo. Joy ndeupi? Inyika dzino. Joy nyika dzino izvezvo Wakwamachipsi. anoshandisa zita rekunzi Joy Tanai country. Mira ndibvunze munin'ini wangu amene magrupu ari evanhu kuchina anga achitombotaura because anenge aroda kuenda kuchina anogona kuva neinformation ne ari mugrupu maJoy futi. Mugurupu munopindwa mahara here? Haasi ema$5. Mi ndozvandiri kuti mira ndikubvunzire. But uchingoda information Joy kana atongori free anokuudza. For free haana zvakawanda. Uchingoti nhamba dzake handisisina, dai ndinadzo ndakutumira waita zvekumufonera. But ukabvunza kana Sisimelo anogona ainadzo nhamba dzake. Comment section we pay 500. 500 yechi zvacho. Havakwanisi kungotumana nepost kana neDHL. Chingota zvokuti zvinhu kana uda something from China chinongosvika. Tumana nepost kana DHL zvokutotora $500 izvo atrato drama iro. Congo tumana neDHL. DHL how much is it? It's not £150, 150 China dollars. Kana uine time unogona kumboenda kumavidhiyo aJoy ukascrolla kuzasi kwacho pane kwaitombotsanangura kuti zvinofambiswa sei, kana asina kubviswa neFacebook. Joy akugara kuno kwakatomufoketa tono kana chiri kuchanhu zvake zvekuchina izvezvi. No, ndiri kureva kuti kana akaenda kumalive ake akascrolla kuzasi pane paimbotaura nezvazvo achitodzidzisa vanhu zvinofambiswa sei. Okay. But Shanti kana vachikwanisa ngavabuda chichi chamuri kutumira kubva kuChina. Shanti. Ndikati chichi chamufana kutumira kubva kuChina. Chekutanga pane mushini wandandiri kuda. Pane mushini wandandiri kuda wekusvina mafuta, so nezvimwe handisati ndafunga because pandakangotaura nyaya dzacho akandiwanira mushini akabva anditi but uri kufanira kutanga watsvaga transport yaipwa sei ndokuti tizoenderera mberi. Saka apa manje iyewo munhu anenge ari bhizi kuti azofamba achibvunza kuti nhai munoshipa sei, ari kuti time yacho mawana. Kwanise kutsvaka mushini wekuSouth Africa. Ndinokwanisa but ikoko wanga wakachipa. Ndiri kuda futi kuorder dzimwe hembe nechichi ndimbotraya zvebusiness. Okay.
unoenda pafacebook anti unoona ko sister yako since ari on the ground hakwanise kubvunza here kune vamwe mazimbabwens vari ikoko kuti vanozvifambisa sei kutumira zvinhu ndakatombomubvunza akati hanzi taimu yekuzotenderera chichi. Unongozivawo kana uriwo unenge uchida chinhu iye munhu asiri machiri. Ndadedza sister yangu kuti auye panapa handisi kumuona manje. Unogona ndichakubvunza kuuya samba ndoziva ari kuchina ikokoko anotumira but kuzimu so I will find out kuti anotumira how unozoya kuinbox ndosokudza information yacho kana andipawo. it might be expensive as well. Good Tari for China. ndokumbira mukwidze munhu akanzi Michael. Michael mina ndichacha pana Michael Unogona kundidonedza ngomukwidza. hapana munhu akanzi Michael pana Princess Adriel ari kuda kurequesta izvezvi But private account ndajoina. ngaite kuti account yake ndikwanise kumuedha ipa private account. Alright, mira ndidone futhi. Plus futhi vanhu vanogona kukuchaja information yacho yavari kukupa, so you need to consider that as well kuti buying from South Africa nekuchina ndezvipi zviri better. Maybe nema-charges aunozoincur even ekutsvaka as well, adding them to mari yachabhadhara kuti zvino hazvizodhura here. Ndozvatatoda kutanga kuita kuti tange takombeya price akanzwa kuti unoshipa nekambani iyi to South Africa kana kuti chichikuitika panapa inetwork vanhu I think vanga vanyarara cause neniwo ndatomboti asi network yangu. what the other panel member said kuti is better wakatsvaka zvekunigini zveku-South Africa just for cost purposes because unongona kutsvaka munhu anditika munhu iyebva ati nditire mari yakati then zvinhu zviya zvotsakatika you never get that machine. People cannot be trusted out there. So you have to remember that as well. ndakambozvitaurawo kwese vanhu vari kuchema sanika zveshipping izvi unogona kuwana chinhu chichiita $15 kana kuchina ikoko chazosvika muno muZimbabwe wakunzi tipe 6,000 zvonetsa. Plus duty as well, kuchipinza munomu macho is not easy, isn't it? So you need to consider all those things. Maybe wakatotanga kutenga machine and zvekuzoita zvehembe wozozita later, because maybe one thing at a time, maybe, I don't know. And also kana zvezvehemba zvinoda kuti utoenda here uriwe. Munhu anokudza kuti I'm busy iwe uri kuda kuzviita iwewe that sounds a bit unreasonable. Pakundiodhera anokwanisa. It's like haazi ndingati haazi munhu anogona zvekunyanya kutaura munhu akanyararisa. Saka anenge achiti hanzi zvekumbofamba ndisina direction ndisingazivi kwandiri kuenda ndichingobvunza anhu. Munhu uyo akatonyararisa zvokuti Saka ku-South Africa chichikuita mari chimushini ichi. handinambobvira ndachitsvaga muno. Tsvaga ku-South Africa wokombera maprice neku-South Africa nekunonzwi ikoko kuChina. Obviously China is going to be cheaper, but then just compare the prices because
just be careful because South Africa can easily go and unotora chinhu chinodzoka nacho unongokwira What about pasi ukaenda zvehembe zvandandiri kufunga? zvataura natani ndezvekuti wozoita after chimoita one thing at a time. plus But pamwe pamwe your sister is not the one achatokuitira zvinhu because kana asiri kuda kufamba ka because kuchina you have to kungofamba kuchikombera futi maprice not kungomepembe chikutodhura kwari kuchangotenga one store kana asingafambi. Inonzi that market inonzi yaya yepaningini ikuchina yaya inotengesa mabvuzi what inonzi yaya that market inotengesa bvudzi what is it called? Tomboziva zvekuchina. Something nanzi Kajin market here what is it guys inotengesa mabvudzi weave and everything else. That market yekuchina yaya you can look on that one. Guys, still, I know this market. Sarachara from Sonama, Rabuda Sonamango. Nandisi yangu. Let's type and share, guys. Let's type and share. Let's type and share. Let's type and share. Alibaba, you can find my these machines as well. Alibaba sells everything. Yes, Alibaba, but handitonyatsokuinzwisisa inini kuti yakatongofanana here netemu how long zvinotora time yakadii cause handisitorinawo ndakamboitarisawo zveshuwa but nyaya dzokuti handisati ndambodzwa munhu anoti ndakatenga paAlibaba. Some people just buy on Alibaba, Shenga my wigs and everything else. So maybe that's a real shop, and I think. Yeah, it's not a real about shop. Temu. I It's mean, a shop. I bought from Alibaba, and they do my offers as well. Some of the things not really free and only you pay or on the cheap delivery or whatever. So Machine wako nonzi ndi type para muteperi pa Alibaba izvo. Handizita racho zvokuzorishedza hangu handitorizivi ndakatongoshandisa picture ini. The way. Ndokushina mafuta. Okay. Ndiwo Kuchina mafuta. mafuta kunonzi Cooking chine oil. muchirungu guys. Mafuta eiko ari kuda kusvinwa? Embudzi here? Cooking China oil. mafuta. Emombe here? Ada kusvina mafuta evanhu. Shinapai, oh, liposuction, tissue. But I think muno South Africa unowana. Ishanti. Cooking oil. I-cooking oil ndandokuda machine ye-cooking oil yema-sunflower kana unonzi chii? Kana wenzungu. That's my cold press machines here. I don't know, my cold press kuti press. I think, I don't know, let me just. Napa. Let me turn on my camera. This one. Mukone. Mukone. Vakanzi oil pressing machine urikuta $435. Yeah, from China wanga wakanzi hanzi chini handizodzinzwisise mari dzavo but amene hanzi unozoti yanga yakanzi unoti komachiwe yanga yakaita from here kuti nemari yaikoko nekunoku ukaicalculate yanga ichiita 2.5 not mistaken. 1,000 kana chi 2,500.
US dollars. Rands. Okay, 2,500 ma dollars mangani. 2000 ndochizviya ndo $100 ka. So I think it just depends because wakutarisa tariku. I think no ma large ones. I think what you are looking for a small one because $100 should be a smaller one. Local pay. Yeah, because inini unoza nyaya iripo ndeyekuti handisati ndambozviita ndandoda kutotesta. Unobva watenga zimuchini idzi hombe wobva washaya kana zvokushandisa zvacho zvauri kuda zvacho zvobva zvaramba losi yacho ndokutaura, but ndandiri kuti ndikatanga nekadikika ndichiupgrade ndichiona kuti business racho richiita sei. Saka tenga paAlibaba if it's $100 zvako because munhu uyo anga kutokuti 500, that means wangozoti handichinje $100 wachibhadharira 500. So apa papari nani kana une munhu anonokutorera anonochitambira kuSouth Africa, ataona kuti kuZimbabwe zvinosvika here, Koichakazi 95. something like that. I think those are the ones Alibaba. look at. Each. Let me see the other images. Each. Hey, I need to. Each. Okay, rega ndigotarisa. This one is very compact. Chikucha 99. And shipping fee 28 yakanzi 28.9 something for one box. Estimated delivery time 40 to 50 days. 40 to 50. No, 40 days to 45 days. It's about 2 months. Saka pane voltage kana oda ine less ma voltage na ine ma big voltage. Don't know into I think so. I don't know how this website works actually. I bought a few things from there, but not massive things, but no. But maybe for Konoko, not gonna lesser time here delivery because maybe she might take A bit longer. a bit longer than usual. Yeah. Saka pakanzi apa kana oda ma shippers yakanzi Ocean Express Firefly Logistics kana oda ma shippers arapa. All right. So maybe try them. You can chat with them if you want to chat with them now. You can send an inquiry. But I think you could. But you could think I think South Africa it's better because we have better mare duty. Also, it's mare shipping. It's gonna be too expensive, shame. Yanga iri try yekuti ndinokwanisa here kuzoita business kana ndida kuzoita kana business rehembe ndinokwanisa here kuzotenga hembe lese kana ndakuda kuorder hembe ndienda kuziya kuti ndakamboita nekambani yakati zvikabuda kana ndakamboshandisa shipping kambani yakati zvikabuda. I agree nevari kutotengako kuSouth Africa because kuSouth Africa it might be futi zvakagadzirwa muSouth Africa. If anything happens nemushini iyoyo parts can be easily accessed from South Africa than kunana China uko. Because chinhu zvekuChina zvakafanana nekutemo pamwe kamushini kari kutaura kati kitiki ko yakari kati. Exactly.
kanokwana muenvelope chaimo, and because that can happen. But akazokwani muenvelope because pane munhu anenge ari paground achinokaona. hayo ndingotaura zvedu isusu kana takutenga paAlibaba, ndingotaura handisi kuti ndikungotaura just kungotaurawo, but handinoti kanokwana muenvelope. But zvinhu zvekuchina zvimwe zvacho havanyatso vane masmall prints ekuti unenge usinganyatsoona kuti mameasurements acho akamira sei, sona kari katikitiki. Auntie, paGoogle uye kuSouth Auntie, Africa. Auntie, sorry, ndoda kufunza something. Business iri, is it something that you want to start or you're already in it? I want to start. And uri South Africa, Auntie? Yes. All right. South Africa kune Facebook market. Why not look for a good second hand? Wombotangira ipapo. Okay. That's a And good see idea. and see kuti, is this business actually going to work? And then if it kana zvakufambapo, you invest in a good or better machine whilst you're still doing your research about machines. Chichango my business. Ndiro rokare machine rekusvina munhu ari kutaura. Munenge muchina mukaka kuti mzungune chi kuti muzvizive pai Kuti zviite oil kana kuti zviite ameno dove. mozotengesa dove racho nemafuta acho. Ameno iye maybe ndo ameno kuti ndiye anenge achitengesa kana kuti anenge achihaisa mushini wacho, ameno kuti business rakamira sei. Oh, I see. So inini ndongosuggesta kuti since you are still starting, try to look for a good second hand. Kana wazoshaya zvako, and then yeah, that's my 2 cents. Okay. Thank you guys about machine. Sarah, what about Diembe? Angona kana kuteki chingopiwa visa kwenda kuteki ungonena kuteki unotenga hembe dzako dzoka zvatopera izvi. Kana ungohodha mabhero anongoita futi. Akuzi hembe hadziti kuti utumire umwe munhu kuti akuhodhere then okutumira. It doesn't make sense. Unofana kutoenda wega uchinotsarudza hembe dzauri kuda dzinoenderana neclientele yako. Yeah, that will work. But marana vanhu vanongomabatisa one. From China. Udachadzana kana uda kutengesa wega. Handisi kunzwa don't know where you want to do. Yeah. Inini ndoda kuti anga ndatengesa ndega, then kana ndazoita mariwo Saka iwewe plan yako ngochungoti hembe uchadziwana sei? Plan yako yanga iri kuita sei? Kubatisa munhu kana kuti kuenda ikoko wega? iye kuti onditarisira kuti iyi hembe dzatinana. Hauchanzwiki. Wapinda mugaba? Ndakunzika. Ndikuda kuti iye anditarisire ikoko kwaari, ononditarisira ondiudza kuti pane dzakaita sei, then Chatarise sister yako zinogona kuita kuti vachagona kufamba. Vati ari Wasikuhodha kuChina wangu kutenderera, kufamba. Not kuti uchaenda kana kuti pa1 place uona zvese zvauri kuda pa1 place. Iyo wati sister yako hadi izvozvo, saka zvinoshanda sei? maybe ipapo ndinenge ndakutomuudza kuti zvakamira so because iye anga anditi iwewo tsvaga kuti zvinofambiswa sei, anga anditi zvemaweave, ita zvemaweave, but inini manje handigoni kana kuinstola musoro wangu chaiwo handina zvandozi. Saka munhu akanzoti iyi weave inoinstoliwa sei indisina kanawo idea, hazvizobudi. Ndobva ndamuti rega nditsvage zvandinokwanisa than kuti zvauri kudai wewe. Hanzi kwamakwara maposa okunowanikwa zvese, hamuzowombotanga kuChina mo necomment section. Ya kuJoburg
ya ndandiri kutombozvifunga kuJoburg kuti Saka iwewe wombotanga kufamba kuJoburg ndichatombokuyenda momwe. ipapa pamai dambudziko Joburg kana kuti ndakapa kuDurban. kuJoburg. dambudziko zvekuJoburg ndakapa munhu passport yangu kuti anondidhindisire yatove nemwedzi point handisi kuziva kuti yakarasika here kana kuti ichiriko. Hai. Ngandizore mafuta. apa mukuru Saka apa Saka hembe kuJoburg dzachona dzauri kuda idzi utone vanhu vari kudzida already here kana kuti uda kungotanga wahodha wozama. ndandoda kutozama. I think kana kuri kuzama dai watanga kuSouth Africa, then you know kuti izvizvi Vanhu vari kuda runofamba zvinhu zvakaita padhuze sei. pauri Yeah. than kutenga kure zvinhu zvova zvaregedza kufamba. Zviri nani tambichana mbichana. And And also vanhu focus maybe on one thing. Yeah. vanotanga kuadvertisa zvinhu pamastatus vachiona kuti vanhu vari kuoda here, then from there you unenge waone idea kuti vanhu vari kuda zvakaita sei. Like now zvewinter zvevana depends nearea yaunogara. Saka iwewe uchaenda kunotora mapicture, mavideo, chii upload. Uona kuti zvinhu zvacho vanhu vari kuzvifarira here. Ukaona vana how much, how to order. Hey, then you know kuti Kufamba. zviri kufamba. And then wotanga kuita sei? Wotanga kuvapa maprice. You start from there. Okay. Thank you. Because unotogona kuenda kuChina ukanoodha ukazadza imba yako. Ukazongopedzera wakutongopa hama neshamwari. Pasina munhu ari interested. So Apo iwe unenge uchida kuzoitawo profit kuzinhu zvako pamusoro zvazo. yatolosa. Unoita depression wangu tanga small. Ambozviitawo mabhizinesi ekuChina akatenga mabhegi nanhasi apana ana bhegi wani rakatengwa takangozongwarasa. Because you get carried away nezvinhu and people vasingazvidi. Yeah. Thank you. Ingoita kuti find out kuti kwaunogara vanhu vanodei, then start from there. Okay. Ndosangoti nekuti munhu wese ari kutengesa mabhegi, kana kuti akutengesa hembe newe wakuti unotengesa hembe. Aiyo. Business haridi izvozvo. Chiri kushota muvanhu chii? Chii chauona kunge apa panenge pari kuleka. Ndikapinda negap iri ndogona kuwana something. Ndopaya patinoti munhu anofanira kuita research yakasimba. Not because your sister is in China. Yes, she is in China. You can get anything you want. But zvinogona kusatengwa zvinhu zvacho. Saka Ende kune vamwe vanhu vanogona kutengesera doo matombo chaiyo achitengwa. Iyo vanhu vane chipo chacho chekutengesa and zvinoita kunge zviri easy uchizvitarisa kudai so but vangori nechipo chekutengerwa. Yeah, so apa mune muchida kutengesera ese ikoko kana kuti kunokuzema kutengesa hembe. Ndandoda kutengesera kunoku kozi ndikuda side hustle kunoku. Mushini wemafuta uyu ndowandandoda kuendesa kuZim. kana kuZimbabwe kwacho unototsvaga even online unogona kutowana good second hand. Trust me. Umbotanga nesecond hand. Kana vakomana vanogona kugadzira. Remember achiri kuZimbabwe takatombotenga mushini wedovi nasisi wangu wakatogadzirwa made in Zimbabwe chaiva nevakomana vekumaningirino. I can't remember zvangu, maybe it's been long now but ndinogona kutowana.
Anodzani mbambo ari kuti kuzimu hembe dzinopinda nepapfeko. Hembe dzakarambidzwa here kana kuti wakarambidzwa madhinde ekuSouth Africa? Uri kupi Shanti? Princess ari kuti muCape Town unowanika mushini uri kudaiwo. zimu zvaizvezvi zvaiva zvekuti munhu ungatoti uda kutanga bhizinesi zvitori nani utombopfarawa kozi pakashata izvezvi zvinhu zvinongokwira izvezvi kanonzi chika Coca-Cola kadhambura kanzi $1 kaita 50 cents saka Hauchanzwiki. Aiwa usikunzwika. loud and clear. Taura tinzwe. That even I believe kuti kushata kwezvino kunaka kwezvino pane vari kutofara kutokwira kwemaprice vari kutoisawo mari but I think gongola kungotarisawo kungoti ndezvipiwo zviri zvakwira but zviri kudiwa nevanhu. Shanti ndofunga iwo wanga uchida kutora advantage yako yasisi vako yekuti vari kuChina, that's good, but ukaitora uchida kutenga ndaiva muchifunga kuti pamwe unenge uchida kuodha zvinhu zvihombe because ana Joy vanotoita zvinhu zvihombe zvinonotoshipa mumacontainers saka kana uri kuda kanhu ke1 something uchida kuzoshipirwa and the like asi kana wanyatso business rako ranyatsoita bho wakuchitenga zvihombe uchiitisiso vako vachikutengera manje hawa kuita kutsvaga zveshipping but for now hai totenda maladies ari kukupa magood ideas and the ideas are brilliant if you can follow the ideas. Okay, thank you. Thank you so much vari kukanda magifts. Thank you, thank you, thank you. Asi Shanti, don't be discouraged nizvauya nazvo. It's a good idea yekutanga something aside hustle. It's just that maybe tanga locally rather than kufunga China or anywhere else and see how things go because you don't want to lose money yaunayo as well for zvimwe zvinhu zvaunogona kungoita around you. But it's a good thing. Okay, thank you. Kana pane vamwe vari kuitawo maside hustle, tiudzeiwo maside hustle amuri kuitawo kwamuri. Hanzi naPrincess side hustle tanga tiri kumhanya nechibage. Muchitengesa chakabikwa, chakagochwa, chakadini. Iri rangu manje basa
time yekuzondotora chibage, but apa ndandichiti zvepamwe iri ndikati ndine chimota, saka ndandiri kuti pamwe hazvindinetsi chero pamadelivery, vanhu vanenge vaida kudeliverirwa and stuff. Adonha Shanti. Pachine vanhu here pano? Vanhu Adonha. varipo. Hatisati tarara. Taurai kwediwe. Sisitari wangu achitaura nyaya yepenzura azongoti zii nayo. Varamba vati muridzi ngaapinde azvitaurire nyaya yake. Princess ambodonha asina kumbotaura. aiwa indanzwa kuti sisa vandaita izvizvi vari kuti vari kutripova saka ndangoti munhu ari kutripova ngaazvitaure nyaya yake ega. Hi, Princess. Princess. Penzura chaiyo here kana kuti ipenzura? Anzi penzura usiku kuno. Asi haisi kunyora here. Ipenzura yekunyoresa here kana kuti ipenzura imwewo? Ipenzura. Taconfused. Ipenzura maybe. Zvimwe haisi kunyora. Pamwe iri kurutsa. Inoraswazve kana isisanyori. Ichiraswa sei inotsetswa kaiyoyo. Pamwe iri ipenzura openo. Pamwe iri kurutsa ingi. Inogona yakadambuka. Tarane musikadzi hanzi Dickson. Okay. Apa ari kunyora haasida kutaura nyaya yacho. Zvinoitwa seiko Dickson? Ari kutoda shapena ndofunga. Ada kujumpstartwa. Prinzo asi yakunyora mukanwa here naipenzura yacho chii chiri kuitika. Wangoti ziwa. Okay, Shanti, darebo. Tipewo topic guys. Pane yange achibvunzwa naSita. Hanzi mazuva ano ndiri kudya neriver. Ndakazviwanira oga. Good for you. Saka penzura iri kunyatsonyora zvakanaka. Muri kuita yekudya here? Prinzo hanzi iri kudya here, iri kunyora mukanwa here. Ende vanhu vava vane musikanzwa. Vari kunyora havasoda kutaura nyaya dzacho. Ava Princess Adria vari kuti zvoni vaenda kusleepover kasika totozoti sleepover chakamira sei. Tiudzei kazvekusleepover zvamuri kusangana nazvo manherano. Mangangoti misa makadaro here. Tiudzeiwo nyaya yekusleepover ikoko amuri ikokoko. Ko munongoendera kudzimba dzevanhu muchiziva kuti munoda kuuya palive nai guys. Munozvikwanisa kuzvitaura here nai. Ava vatozvimbirwa neriver. Vadanzi vari kudya neriver. Vari kunyora chikSF. Mukunyora chikSF here. Ana S nana M.
That's being naughty. But naishanti ndandakudza nyaya uchiripo. Nyaya yekuti wakapa munhu passport yako haana kudzoka nayo. Zvirege izvozvo. Enda kuboda wega. Enda kuboda wega unochinjisa passport yako udzoka nepassport yako the same day. Vasanika mazuva ano munhu anonzi munhu mazuva ano akunetsa kutrust. Something is very important like a passport. Zvirege izvo kutrasta vanhu muchitanzi tapa munhu wekubhazi kusazonechidhinira passport. You don't do that. Beta wakachajwa kwamari yekuna bhodha kwachina bati risi unongozva kuti passport yako wadhinzwa. Musati zvikungoenda muchingopa vanhu mapassport enyu. You don't even know pamwe yakatorasika. Now ane expense yekuna kuno kuZimbabwe unotora my passport manje. Pakaipa. Pambotaura nyaya yechiredzwa mheno kuti pane vanoziva here matopiki achona anasisimeli pavangosati maiziva here naye Topic yepanapa, but then Sisimeli needs to remove that from the topic thing every time she comes on live. okay. It's like just a thing that's been going on since she opens my live yepanapa. Anofana kutoibvisa. Okay. Thank you, sis Roses. Thank you so much. Nona ndichagifta vanhu nekuti hamundigiftiwo ndoenda live asi hamundigifti saka mazana ndakamoyo wangu wakamira. Umbeona live yako kuti ari unoenda palive Zvemashowashana ndiri palive nezuro. undi invite unondi invite aka ndaingotenderera nezuro handisati ndambosangana nayo live yako. Unofana kundita on your top people to watch. Jana ndipo. Thank you for the gift, Daphne. Thank you so much, Daphne. Ndiye munhu wangu ndiye Thank you so much. andipa my gifts all the time. Thank you so much. Sister, kana muchida kuti munhu wese aone munoenda pakanzi coupling apo ndokuitira kuti munhu wese anenge akakufollowa aone live. Ayo ndongozvisa malikes chimwe ndakadaro. Aiwa, next time ndakavhura live nevanaenda live then ndovanatora navhero takatotanda takachati live for like an hour. next time ukavhura munongoshare nepaya pakanzi coupling papa. ndomboza ndepapa. Handitakudzidza nyaya yavo pekushare. Yeah, you know, even Vida was saying my life ndanga kutogara nini aimboti kunoko sisimena live she was stuck in the motor, but thank you so much, Vida. You were in the comment section. She was stuck in the middle. Mati one 5 minutes upanda kwa smell. Mati Mukaenda endai apo pakanzi share and then mupadzvanye muone panext repost and then pamberi pacho pakanzi coupling. wapo ndaona. Munongodzvanya ipapapo and then vanhu vese vanenge vakanhingirikina vakakufollowai siyo Vida uri mmere akana mondipa kana gift waida kupa wakaenda vaenda kugame vanopa vanhu magifts usadaro wangu.
tiri vane wemunhu mumwe chete wani. Aiwa, ndokuinvita next time. Saka tiunzewo nyaya guys, tiunzewo nyaya. Thank you. Auntie Tanshine, tell us a story. Handigona kutaura nyaya chaiyo chifolo weka. Tanga mataura topic yamuda kutaura nezvayo, then maybe zvinoita easy. Ngatitaure zvinovera zvinotyisa nezvinoshamisa. Ghost stories. Pana kambona chipoko here? Ndambona chipoko here. Oh, thank you so much, sis. Thank you. Tingati chiko kudzinedza maybe dzechiko dzemujolo maybe ndo dzinotaurika. Taurai dzemujolo. Dzemujolo, we always talk about them. Handizivi makambona chipoko here? Chipoko makambochiona? Haminoti ndingatoita sei zvakafanana nekuona nyoka. Ndingatotiza mumba muno mugore rese ndingagaremo. Kuvaroi, dzevaroi munoziva here? Dzevaroi hai. Oh, that's a good one. Nezuro ndaitoteerera nyaya yemunhu hameno ndakaiona, ndaingotendererawo masiriti ndobva ndakuvhura one of mavidhios emumwe munhu. Paitaurwa zvokunzi hanzi pane murume akaenda kuHarare mbasiya musha wake mbva wazotorwa. Saka ana sabhuku akazotengesera kana kupa someone else. Apa iye murume anga akagadzira musha wake. Saka paakazofa, baba vepamba vanga vakugara ipapo hanzi vairohwa every night, vomuka vari panze vasingazoti vari kurohwa nani. Saka vakazozvifambira mumwe musi vakaona paine macrashes panze, bva vakuti munhu wandiri kuona, mbva vaexplaina. Saka vemunharaunda vaigara imomo mudhara vakabva vazoziva kuti ndiye munhu anga ari muridzi wepana because anga akamboita accident. Saka vakazodzifambira nyaya dzachona. Papabuda munhu anga akutaura, handitiwo vanga vakafa, akati musha wangu ndandakausiya but wakapiwa mumwe munhu. Inini ndandakati vana vangu vazogara ipapo. Vana vacho mbva vauya hanzi vakati zvona isu tine dzimba dzedu mutauni, hatina basa nemusha, but bva vati ndanga ndakasimbisa musha. Saka hanzi munoenda kuchiredzera hameno ndokune munhu wamunonotora anogona kuzobvisa zvinhu zviri pamba ipapo. Saka hameno kuti vakazoita sei, handina kuzoipedza zvangu because zvinotyisa handiwanzoda kuzviteerera. Aina hangu zvinotyisa zvavo. Ini ndinotya bete. I know kuti muchaseka henyu. But ityiri inoita vanhu nyoka ka. Ndiyo ndinotya bete. I just cannot. Kungoti ndere brown iri kufamba, I don't know. Aiwa, inini ndotokunzwisisai because ndakambogara nevanhu, munhu anotya spider chaiyo, but achiti when you see a snake call me, but when I see a spider I'll call you. Saka aiwa ndozvinzwisisa. And I think inini ndingatosva ndabata hangu nyoka than kubata bete. Yeah, and bete ndinoto because tichiri Zimbabwe handitaisukira like maplates panze handiti. Saka vanhu vese vaizoti ndotya bete. Saka ndaiswa maplates then
pamadziro bete reya raifamba but ndauzviona because ndaiconcentrate but mwana wanzvadzi yangu okay he's late now akaona bete akati tete vanotya bete ndakavatyichidzira kana ndakati bete iro regai bete rifambe riende but I don't know zvazvinoita ndinotoziva kuti pane bete I don't know how saka ndakangosumudza musoro wangu so ndatosiya maplates iwayo anga ari mukomana akati kure ndakamuti ndinokurova hasha dzacho hameno kwadzakabva ndichitomuti ndinokurova kuti ndisiya ngoda kuti ndinanairwe chaasuka maplate iwayo ende ndaitogara ndakatoti 1 week handisi kusika maplate nenyaya yebete iroro ende ndaito kana kuti ndakaona bete saka zvavaizoita vana masisters vangu vaitora kana kwakafiritwa vaitora mapeta wesamo munonzi zvipaketi zvemafreezes saka unenge wasara nevana onzi like suka maplate ovati ukuti suka maplate ukuona mapeta so I used to kutosenza zvangu pasina kutuma vachindiunganidzira mapete kungonditi ndakati hainini bete I just cannot manage zvakatozoita nani kuti tiri kuno kuEngland kashoma kuona mapete unless watobva naro Zimbabwe even ndakaenda kuZimbabwe ndomeka short suitcase yangu ndaibvisa kahopo kuti ndisatombotakura kana wani bete zvavo so yeah ndo zvandotyawo izvozvo I know it's funny but zvakatanga sei ndichitongokura like that I don't know handizive maybe ndinonida kufesa kuita therapy but ndakafunga kuti ndakaita therapy then handiti therapy like ana CBT vaya you have to face your fears that means kuragidzwa betera even nepapicture. There was one time do you know wakatarisa zvinhu kana kuti watarisa zvinhu zvegardening kana kuti mainsects kunozobuda like mainsects akawanda zvinenge zvakungouya izvozvo saka it happened ameno ndaitarisa chii zvemugarden then ndava ndaona bete palaptop you know I just couldn't manage apa ndichida kuti ndoita sei manje ndakanonokera neighbor wangu ndakati can you please come and help me, can you close this page, there's a cockroach papage ipapo akati what ndakati it's in the air, it's on the like page randiri kubrowser and yeah akatoya akati close here. It's that bad. It is that bad. So I don't know kuti ndichazofesa mafears angu when, but I felt kuti ndakaenda kutherapy it's facing your fears, then that means kuona bete papicture kana kuti whatever I just cannot do it. So maybe ndochinja nchangofowo ndisina kuzofesa men. Kana maenda kuZimbabwe munoita sei? Kana enda kuZimbabwe, my mom she's late, she died last year. She used kundifiritira before, so kana ndichiplana kuenda kuZimbabwe like and I know it's bad zvandinoita handirari kumba kwemunhu handiendi kumba kwemunhu kwakawanda kwandisinganyatsoziva, so I make sure I stay panzvimbo 1 pandozoti pakafiritwa and everyone are safe. Yeah. It's hard. Boy. So betera chona even diki even hombe diki yangu akene is the big one with how brown it is and kuti rinofamba rakadaro rechibhashiria I just cannot nyoka ndingatomonerera hangu muchiuno redhani kubata because inini personally handidi kuona datya ndinomerera
ende ndinobva ndatotadza kana kumufa chinchi handidi even a small one Chayo. ndomerera kutotadza kumufa apa vanhu vanenge vachiti kana kuchinaya datyairo I cannot move ndinobva ndastika so I think zvinongodependa nemunhu. I mean, I used to be very afraid of getting, like, kana muchipinda London, you have to get my tube trains, and nepas, The pass air. I was so afraid of getting into them. I'm so claustrophobic to a point where I was like, and then the attacks didn't happen. My attacks Yeah, papa, yeah. it was just too much. Ndikada kuenda, let's say I'm going somewhere, sindakwenda ku Oxford Circus. They pa let's say pa Tower Bridge. Dautora Central Line. Ndotomira ipapo then ndakutasa munhu sari pa platform manje kuti komunhu musamu ede princess ede ari kundini ari ku sleep over ndisinganana mudropa saka ndanati chii ndikasaka ndaita samunhu wese ari kuda kukwira train iyo then ndaona kana vakawanda vaive kunyika dzese vakawanda da kukwira ipapo even I'll get the next train. I did that for many years. Then I just stopped. I just stopped. I think I was coming from King's Cross, Chenaku Tower Hill. Then change Van Gogh Mira in the tunnel back in the day. That Wangas Kacharoti Tamira Panapa because Pani red signal what. I'm going Nyara for like maybe 10 minutes. I remember ndaka sumu kwa dai soka. Ndikada uvura my doors train yakamira, you know, when you can only Yes. yakani sumuka daiso ndakanoda kuvhura madola. I don't know ndaenda kupi. I don't know where I was going, but ndakasumuka adrenaline pushed me up. I was so scared. And then when I was from that time, I think it was like 2008 and 2009, I never got on the tube train again until last year. Wow. It was so bad. The only reason why I got on the tube train is because I now work where you have to get a lift, otherwise you will take your You'll be late. Yeah, taking longer. To the 8th floor. Okay. Then I just got that. Every time I get in the lift, I'm like so scared. Kutiko, you got drop, you got near, because I remember there was a fire drill. You got fire drill, you got tanga team lift. So Kubasiko fire drill, it has to go down kind of on the first, either on the ground floor or on one of the first floors. You for my doors. So it just happened to Pakaika fire drill. Chilimu lift. I was going downstairs. The fire shook up our first floor. Yaka vrama doors I soka. But pampas na kukwenda. There was no other. It was just a door. Just lift up vrama doors. I pan door pamiripen. You can't open the door. It's just a wall. And ndakatenga kuchika ndikati my way. Mind of Fakuno. I was so scared. But then I was like, okay, let me just leave. And then Van Dias went down the next floor down, the very for the Mados, and we were all able to leave. So guys, it's just really it's my fears at Tinawoga are they're so real to us. But when I know to put out in the shock. But it just always, you know, I never went to therapy, but I thought for me to keep my job, I need to go in this lift. Because then, you know, you'll be like, you know, what do I do? I don't know what I'm saying. Unless my lift is shandy. Then you have to go up the stairs, the 6th, 7th, 8th floor. But it's such a crazy. Yeah, I did that the same. Good driver. I was just daft, to be fair, in driving until one, I don't know, matest ndakaita ndakatotaura panapa munotoseka kuti amai ava vangaite matesti iwayo ende mamwe acho ekuZimbabwe haatombori included. So ndazopasa, ndakapasa zviri easy. Like I think yanga yangu kwana nguva yekuti ndipase.
ndapasa paya payana ndatenga mota yangu first mota unenge uchifarira mota kuti ndakudrive. Then I drove from where I live, like Sheffield. Yeah. Hello? Maybe network. About ine 6 exits. So ndakazvicalculata zvese izvozvo. Ndinapiwa here icho, ndapiwa chino chisha mandipa icho, wandipei naiwe kunda Ndatomeendesa first ndinapiwa yangu pasi yangu ndikaningirina ndatodzoka kumba zvakanaka, no issues, but kutaurira vanhu so kuti ndozvandaita. We in the first time of what I do. Yo, confidence dzese dzapera. Kuchiti chipinda muroad ndingachapagona. Handichagona nawo kudriver munhengereni. Handichagona manje kudriver mumotorway. Ndakuita mapalpitations. Maenza aita kuchafunga kuti ndini munhu yandambodriver kwese kusa ndakachidzoka kumba. I struggled. So I had a friend agara muLeeds achinditi sekabva anditi pane vanhu vanoda Avon, joina Avon chichi. Vandati joina Avon, saka ainditi uya nazvo kuLeeds kune vanhu vakatokumirira. Apa manje ndifunga kuti ndodriver sei manje. Saka ndaidriver mumashure mematraka aya 50 miles an hour. Ndanga singaovertake anyone. Zvaitonditorera mheno mahours ndiri mumashure meyame handirizivi. Ndichienda ndairwadziwa nemutsipa zvese nemiri wese nekungoramba ndakabata steering wheel ndichingoenda kwandaenda ndiri 50 miles or 50-60 miles ndisinganingiri until ndazogena confidence. So my fears are not aware because vamwe kukupisa confidence dzese because one statement ninge yawangotaura kuti ungafa watenda new driver kutenda kwese ikoko. So ndatodzokera kuti pa square one che. But ini pandakatanga driver ka, I passed my test in June. So the whole of June I was usually like alawa chimochipa mama gifts usati watanga ushanda kaiwe. Chimoni mwaene kanotamba kake ndi mwaene ukambwa kake ndovanafara Mukuna kakogere sisi ungapiwa kakogi muhamatamba sekogi. kakogi kanotamba kachizunza masakwatira. Anzi ungapiwa kogi munofanira kutamba sekogi. Ndakapasa test yangu muna June. Saka from the whole of June I was like saka manje ndapasa pa, I was so scared good driver yoyi ndaitya kudriver pokutanga, and I used to get the train everywhere. Ndaenda kubasa train. Then one day one of my managers said to me, saka wakapasa driving test apa une motikari wakatenga motikari yako wakadriver mota wene motikari yako nawo kuchika kubva kungoya kuno 45 minutes away chete usika drive. Then one of the senior officers anganditi what do you kuti ndiwe newe, we used to live in the same area, ndoya newe, then ndokubasita kuti uziye like the directions ekuya nayo kana uchibva kumba. Kata okay, then I'm sure that it was now very very early, was it winter time? I can't remember. It was now winter time, so it took about 6 months until I started being confident to drive, because I go drive kumba nchenda kutest kwa na my shops, and that was it, just to get experience on that car. After that angavandi basira kwenda one day nokubasira kutoka so the second day. After that I was so confident. Ndinala to manya kumari komunhu wese. I was literally like I think when I used to drive I was a speeder, but I never got a speeding ticket at all. I never got a speeding ticket at all. I was always
within the speed limit, but my side was Ndomandamanya snake, but I gained this confidence, which second HK would have a best up. No, second, but the HK driver, I was a good driver. I never had a car crash, I never had anything. I was just always like speeding all the time, but then I never got any speeding ticket. But Pekutanga, I was so scared of driving. Kutochika to bata sitting where I was like, but now, yeah. But it's no it kana urumunhu anotanga kutanga drive as well. Yeah, I think zvakangosiyana. Yeah, there are mafears aunongoita mulife. Ini ndakambozombotya kuya kumba. Takambo I don't know how it happened, but matsotsa akamboya panapa anditi achida kuba. But I think vaida kuba mota. But these people, I think vanga vari vatsva vazvo. You know, they were not my professional thieves aya. So vakauya vakapwanya French door rekumashure anditi. But I don't know kuti ndakavanzwa sei. Saka ini ndakanzwa noise anditi vandabudana ndadeedzera panze vandavadisturba. But vandatofuna mapurisa, but mapurisa akati ini nekupusa kave munomo kangoti hapasisina munhu ndoti that's fine. Ndakati vatiza vamhanya zvikanzi okay fine, but I couldn't sleep. But afterwards manje ndakatanga kutya kuita anxiety, ndaita kuzarirwa like ndakaenda kubasa. Kungofunga ndakwenda kumba ndaitya kuuya kumba. Zviro zvokuti ndaida kugara kubasa ndichingoti kuti ndoenda sei kumba, what if vanhu vai vakauya, you know, uchitadza kana kurara, uchitadza kudidi, uchitya. Ndakati handisati ndakambotya zvakadaro. At one point ndakatosipesa ndatofunga kuti I think ndakufanira kuenda kwadhokta kana kuti kutherapy chaiyo, because I just couldn't be in my house kana kuti kushout. Zvinombofamba sei. Then I'm a mental health nurse as well, and otozoti saka vanhu pavanenge vachiti I'm anxious ndiri kutya kana ndozvavanenge vachiita kuti I can't sleep. I just couldn't sleep. Apa mangwana unenge kuri basa kuti utorerera mbochingotora ma-off days kuti naye ndiri kurwara or whatever, kuti zvine basa rei ndowatanga here. And the people brush things off like, oh yeah, we had that before and things like that. Saka ungototi yeah, the life when it goes on and things like that. Ungotongoti saka pamwe ndine and or something, but it was really hard. The only thing chandakatozoita, I know it was a drastic move kuti ndiende kubasa, is kuisa alarm pamba. That way I knew kuti vakangobata imba chete alarm icharira. That gave me some confidence yekusirara. Otherwise I don't know kuti zvaizopera sei. So yeah, zvine mawani zvekutya or whatever my experiences atinowana muupenyu. Isingatomboite kuti saka unochite munhu akauya kanochita maclinics atinoita kuti munhu afati anxious nocho ozoona uchingoempathize naye uchita I can't breathe, I can't do this, this and that. Chinomboita sei until wasvika pa stage yacho yokuti you just cannot breathe. Kungofunga kunzwa kuti kumba, ufunga kuti kumba kweya uchakusvika sei, uchamupinda sei. Munambofunga nezvekumuvha here? No, unomuvha pamba pako. Okay. Apana unotofanira kutongoziva kuti ndozvitoripo. Ezvine zvahandichatya zvangu. Handichatya as such, because nechingoti vakauya tozoona. Because ndakangoti the only thing chaunongotya ndechongoti munhu apinde mumba mako. Kana vachida mota yacho vanongoitora panze papa kuningadi. But the only thing ngopinda muspace mako ndopaunongoti. Just knowing kuti mumwe munhu afamba mumba mako kana kuti akaita zvaaita. It's just so scary.
just so scary. But akadai mota yacho hameno panze papo ndavatorawo kana vachikwanisa. There was a spot of man waiba mapesho at one point vaifamba chiba mapesho, then avakazotanga kuba zvinhu zvepasi pemota zviya zvinonzi mota zviya pasi pemota Exhaust. I don't know. zvachona zvimwe zvekuti chakabviswa chose motikari haifambi. Ndichiziva. I don't know why it's called. It's a little big thing, but then my French cars, was talking about my English cars, my Ford, my Ford Fiesta and got And I remember the kind of was one day. Then one of my friends said, my boyfriend's car was stolen yesterday outside our drive. What you mean, Kanza? I tango number. We're gonna come out. And then tutakwenda somewhere takaloka motikari takaona motikari pasina kati hao zvikanzi it's a Ford Fiesta saka vakangosvika vakatora motikari iyo ndikati how yakatokiwa vanenge vane maloka vachanongokinwa motikari so then zvotovana ndozvavanoita. I think inini ndofunga kuti sometimes mangirini zamagaraji aya kunotengeswa mota, they've got malinks nevanhu vaya. Because ndakachinja mota yangu vandauya nemota yangu first week, second week, I don't know kuti chii chakaita kuti ndinozvimachi zvinhu chikwama zviya zvekuti anti zvemakeylessly ndandine ichocho. Saka takaenda pana ndakapfeka dhirezi iro randinaro paningireni pati yacho iyoyo. Takaenda kupati kwekwe, saka takadzoka 2 AM nemwana wangu. I don't know kuti nekuneta kwese koko I just managed ndakachitsvaga chikwama chashana nangu ndakuisa makii muchikwama. Ndaisa makii muchikwama meyawe. Ndarara but because takarara matuka ndakarara zvokutofa nehope naumboziva kuti chii zvaiitika. Ini tiri kuzomuka dzinonge dzanzi atokuma 1 AM 1 PM I mean. Ndikuona maneighbor angu ari pagate like pedu. Ndichoti kuvari kudei, saka baba wacho angouya unomutora mwana wangu. Vachibva vamira pagate paipa vachiudzwa kunzi mota yake uyo akatenga mota nyowani yanga yatorwa. Zvikanzi yanga yatorwa, neighbor ndiye akanotora. Apparently camera yedu hameno zvayanga yaita, hainotora anything. But neighbor waapa wapamusoro apa next neighbor wesecond neighbor ndiye anga ane makamera anewe. Kutoona vanhu vatouya kunotora mota ya, but these were professionals manje. Vane chinhu chacha chinoridha makii chichiflasha, but chakaflasha because kii dziya dzavakatadza kudzibata because dzanga dziri muchikwama chiya. Ameno ndakachiisa muchikwama, dai akatienda 2 weeks. Unotya uchiona vanhu vacho vatoripo pakamera vachitotora mapinamba especially makeyless aya munawaya amufana kuisa makii padhuze nepadhoo kana muchikwanisa kutipinda nawo kana mberi mwese kana pasi pepilo chaipo zvinoenda motikari iyaya. Manje zvinonzi munoitoisa fana kutoisa padhoo pawindow because zviri nani kuti vatore mota than kuti vakubaye nebanga ufewe. Hairito chiri paika makii achona. Nada kutora Range Rover yangu Sport ya 2026 iri panze apa anoita sei nayo. Though I would rather purchase my car ndoisa makii yangu pasi pepilo. But car nditi kana yabiwa zvikupadzwa zviri genuine vanongoti Aiwa, you would have worked so hard for that car. You don't want kuenda nekuinsurance kweseko. I'd rather put my keys under my pillow kanisa draw. But unourayirwa kamota yacho. Mati?
Unourayirwa mota handiti? aiwa ndiri mumba mangu mandakakeya madoors mavhindo asakavha. Handi ndo vakapaza madhoo vanopasa dho wopinda wototi tipe makii vanotoziva kuti panogara mukadzi apa hapana munhu aiwa totosvika. unenge wavanzwa ka ndopanofonera mapurisa. wofonera polisi kana uine alarm system unopress wouya wapakaipa inowaza kubirwa inowaza kubirwa motikari. chero kana foni yako chero kana chikungobirwa chete hakuite. Yeah, it's an invasion of privacy. isingabweta. Zvine nharo so unoramba uchiona like kana kuti mamwe maningiri nemavideos painstagram bhosa ukatanga kuzvitsvaga ini ndaizvitsvaga kana kuti vanhu vanobirwa sei ndo zvinenge zvichingoya paningiri painstagram yako whatever unochiona vanhu kubirwa zvinenge zvichiitika. Sometimes unozotya kuti munhu unenge uchitoteerwa kwaunenge uchienda kwaunenge uchibva munhu utonyatsoti uchingodzika wobva atoti tipe makii. Hi Tari, hi everyone. Maswera saying. Hello. Hi Diripo. Watitari makambobirwa here? ndakambobirwa foni but ndakarwadziwa ndakavhunduka. vanhu munenge musavasevha futi musoro machaona kana notebook wekuti manamba ari apa for safe ndakatora foni yowani. Kubirwa kunongorwadza ende usina kumbozvitarisira. I remember at my old house I had just a normal car. Saka mani romantic kwakamboita as part of vanhu vanoba motikari vayo. Saka anofunga akaedza kuvhura dhoo rangu here nechipikiri here or something like that. And then saka I never used to leave anything in my car. Kana laptop kana torch kana anything. I never used to leave anything in my car. Wangotoka kusvika motikari mangu waona mazisise parking chete anga aripo chete. So this guy, I don't know, angosvika bvavhura dhoo nepinjisi zvazvo zvokuvhura zveforce zvazvo. Ndibva ndaona ndakasvika ndendibva atasatasa motikari totsvaga mukati memadhoo meme atotsvaga cable atotsvaga everything hapana chakawana. Vakavhara dhoo remotikari yangu. Mangwana chindamuka makuseni. I always noticed something wrong nemotikari. I was like, Mama, pane munhu aedza kuvhura motikari yangu. My mom just took it like negative, make sure she iri ball foot because her car is more updated than my car. Vakacheka motikari zvikanzi mine is okay. Ndikati yangu yatovhura dhoo ndatopinda motikari manga ndatocheka kuti ndine zvinhu nemotikari mama. Anyway, do not leave anything motikari ever. Musasiye zvinhu motikari because munobirwa. Zvakafanana usiya kana kuti laptop paseat kana foni kana handbag. Chero munhu asingadi kukubanga akangozviona zvinototemta munhu kuti awezoedza kuvhura kuti akubire. Radha kutokira mubhuti kana uri maybe waenda somewhere kumashops or kana uri kumba oburitsa everything. Then there was a guy way downstairs. I drive a Tesla manje. So I was new one year. Saka motikari yake andisana munhu kwa Tesla chichema kudaro. Munoza Tesla no chema anditi. Yakati ichema Tesla. Inema fireworks chete. Imagine munhu akasvika padhuze nayo. Inochema motikari iyoyo manzwa andije inochema inoridza mhere. Unomusa the whole street inotomoka nekuda kweTesla iyoyo. Ine anti-theft something chakafichwa pairi here. Inosensa nyange wakasvika padhuze nayo like inosensa like munhu asipo inotanga uchema motikari iyoyo. Yakachema motikari iyoyo.
ndakati musikati ko chichikuitika panze apa ingori motikari kuchema nemafireworks chete inochema motikari yetesla haisiyi kutamba nayo ndosaka isingabiwe select Tesla yeye saka zvakanaka dai mota dzise dzikawaita security yakadaro iyoyo because panenge mukuafrica uku mota dzinobiwa kana hatina chemcharisa ibiwe asi because inayo the same sense as well matesla ane the same tina chemcharisa ane two matesla anditi ane two ndaiziva kuti ane one akatenga imwe ita white yaziya dzake dzinochema kutoti imi Tesla hite but zviri nani mbavha inobva yatizaka tap the screen tap a screen matesa haiti yakandimutsa nemwegone ati maiwe nani handisu makambosangana nechipoko here handisu zeni suno ndaiona Tari. ndikati makambosangana nechipoko here No. Nimashikira ndoita ndai ndakatofa. kwechitoma makambosangana Ai vansana musaka nazvo. Ai ndinotya ndinotofa handimborarami. unoziva tichi uri mwegore so I think I was young. I was actually quite young. I'm 7 years old. Then taigara Queenstown. Tirigara Queenstown kweke. Then takazozwa nyaya Maxine achona. Saka sekuru vangu nekazini bada yangu. Vaigara munoziva dzimba dzemadheudheu dzinenge dzine maboys kaya kuseri kwacho handiti so vaigara ikoko kanzi namama ine munogara ikoko saka maniti vaibva kupe like very late manheru kuma10:30 manheru kudai so vaenda kweke vakudzoka manje vangosvika vakangopinda mumba apa ndakata nemwe munhu tikati kuve vana they look so ashen faced okuti vaona chipoko chichaitika vangopinda mubashasha vangopinda vakanora avagari imomo remember vanogara boys kai kwavo mwana chimakiseni mama akufunza ko chii chakaitika makangopinda munombota nemunhu zvikanzi imi zvatakaona saka vaiti makabva paQueenstown shop paipa handiti muchienda naLongford mimi pane kabani so karipo so hanzi kufamba paipa hanzi takangoona chimunhu chakareba sani chakangoya chiri chipfupi chakachanga kureba chikwenda chienda kumusoro chikachanga kuchitendera kudai so ndikati makazviona sei zvikanzi takangozviona because chinenge chiri chipfupi chireba kudai so imi hanzi dzangotasandasanibva changoramba chingofamba chete nenyaya dzavachihanzi dzakabva dzangopera hanzi dzakatya kuti tikuudze kuti ndo zvataona panze apa zvikanzi chakazokusiyai sehanzi chakatisira pagedhi chaipo ati zvinhu zvai zvinotyisa asi hanzi kana uchiona zvinhu zvakadaro hanzi unongone zvinenge zviri pauri asi Maybe because hazvionekwi zvokumhanya zvinhu zve. anenge atiri mahwani I think ndikatoona ndotozviita wechene Ini ndinofenda mumatyira ndoita. Ini ndaiti ndikatumwa panze kumusha. Kana ndikanzoenda kana kuti kwambuya uko. Mamhanyiro andaita so handicheuki. Ndaingosvika ndichikika dhoo ndichipinda ndovhara dhoo ndozitaura zvandati. Kuzi kumusha kunotyisa haiwa kana. kumusha mari mwezuro ndaiona vhidhiyo yamadhumbi uyo anogara kwaMutare Kuchipinge. saka akaiburitsa ndandisina kumbozvitarisira ndaitonakidzwa nokuona chibage zvaaita vangweri kana tofunga akaona vhunurwa here
ndobva aisa kamera ipapo ndakascreama ndakatotya kuti pamwe neighbor chaiva ichinuka kuti uri are you okay ndakascreama ndakafunga kuti nyoka ndakabva ndatobvisa handinozoda kuona futi Apa pamba pamadhumbe pane nyoka panobuda panowanikwa nyoka most of the ende time. akashinga ini dai ndakabva pakudhara nezvirize panotyisa handigari kwenyu. ende hombe diki type netaipi kwavanidi kuisa munoziva plant iya inoiswa natinde masivana ekuti hanzi nyoka adzitambire ipapo. handizivi vanhu vanogara vachimupa maadvice but amenoti sei asingatenge vanhu vaitomudaro kuti iwe musuno akabuda achichema achiti he yanga yakupinda mumba muzukuru wangu ari mumba vanhu vachitomuti utogara tichikuudza kuti tenga dyara ruva utengeiko uye nei nei hai nandigari ipapo Nyoka ikomboreri. I don't think I know zvoda zvenyika because how can you live in a nyoka like that? Nyoka nematatya. handi zvinonzi ukatoona datya nyoka inenge iri padhuze Padhuze. nyoka inotyisa hatidedu ende akashinga madhumbe aiwa I akashinga wouldn't live like that. Asi vanhu vanodya matatya kumusha kwedu vanozvifambisa sei? variko ndakaona vachidyiwa kuSouth Africa menu Ndakaona vachidyiwa kuChipinge. Kana vanodya vana matatya. Kana mukapinda muChinese shop mukati datya nokupai vanokusevhai. It's a Chinese aiwa kune dzimwe nyika haundoziva kuti vanodya Ndakatoshamisika kuona kuZimbabwe kunodyiwa matatya kuChipinge. ndanisandinambozvinzwa Saka ndisiti tikaenda handidyi chinhu chekumba kwavanhu vasingazivi kuti unobikwa chimapoto handibati. na machinese restaurant handidye kana panenge nyama wesi ndofunga kuti nyama yembwa Hai, ini kana kuChina ndakati handiendi hangoenda mega. handisiwa ndekuChinatown. Aiwa, aenda hako wega. Aiwa, kana unodliswa nyama dzembwa nekitiko. But hanzi but munoziva kuti hanzi guta ravaiti beef yavo ndonhi yacho nakandomwimbwa yacho handiti. Watsaiba vainzanzva nemangana machinese shop mukudya muri kunodyiswa imbwa. But that was proven to not be true. Haina handidyi hangu. haina handidye nyama especially nyama chaikunzi ndadya handitomboorder nyama Chinese But musapote muchinaloka because remember kuti a few years ago Tesco yakaita scandal yekuti vaitengesa horse meat. A few years ago kuma 2009-10 ikoko vakaita scandal yehorse meat. Tesco iyoyi Tesco iyi. hai Ameno Mwari ndo anotichengeta asi. MaNigeria vanodya zvese kana nyoka vanodya. ndakaona Kumuka ndisingadyi mumarestaurant emanigeria nende henyu munodya mega. zveshuwa pane tribe inodya nyoka ndakatoshama nchiudzwa nemumwe musikana wechitu achiti hanzi pane rudzi runodya nyoka ndikati hapana rutoti inini even kuiona mutv chaimo ndotodzima kuridza mhere chaiko Nemahoshwa vachibvisa mumashero. handidye futi hoshwa ende vanodzidya almost every meal vanoisa mahoshwa Saka vana jorofu venyu idyai mega. But munoziva kana kuFrance vanodya masnails though. Vodka vanodya masnails kuFrance. It's a French delicacy. nzvimbo hobho vanodya but Ndinodya hangu unandosi wedu endai mega kumokweso. kuna namasifu vanotengesa nasifood vanenge vachitotengesa kunenge yanzi Ocean Basket kuSouth Africa inodyiwa zvese izvozvo vanotengesa hoshwa chii Asanambozviona. vanotengesa Anga tinodyiswa.
midya yeseafood akomana ndokuti mukure. Takakura hove tidya derere takakura tidya hove nemapembe nederere nematemba nebeans. nekebheji, zvimwe zvakutidyisa izvo. Ende Takakura tidya zvinhu zviri healthy. makamboona dzimwe mhuka dzavanobata vachiti bushmeat kuNigeria? Vanodya zvimwe zvinenge imbwa, zvinenge kiti, chero chimhuka chemusango vanodya, vasarudzi maNigeria. Moti kana imbwa yacho havadyi here vai? Vanenge vanodya. Pane tribe inonzi inodya handi, ende yakakura kaNigeria, mastate avo iwayaya. Vanongodya zvese zvese. Zvakaipa. Asi vamwe vese varara vanyarara kuti sei? Zvinogona kudaro. Ungoisa pamute worara zvavo. Zvinogona kudaro. Nguva dzafamba kaidzi. Ingove past 10. 11 past 10. Isu techitoti ini ndowanzorara ma 12 midnight. Inini hangu chero. Ndononoka kurara ini. Chero ndinorara chero. Kana uma 1 kana ndiri pamwe nongori palive inenge ichikunakidza, kana ungoitawo zvaunenge uchiita. Ndotanga kunda pamawebsite ndisadzanyisa zvinhu mumabhasiketi kusvika ndakochera. Inini manje ndine problem. Kutenga here ndinotenga online but handitani kudzosera. Ndikatongoona chete kuti quality kana kuti ndodzosera. Kandogara ndingonzi nemunin'ina wangu neshamwari yangu, dai uchingonopinda hako mushopu muchingotenga zvinhu izvi zveonline hazvisi zvenyu izvi. Ndototenga zvinhu zvino online je. Dzimongo unozviwana but ukatenga kuShein manje musuno ndaiona zvinhu zvandaifunga kuti zvakanaka ndakazvidzosera wani. Unofanira kuverenga mareviews. Vamwe vanenge vachizvifarira ivo uzoona kuti quality yacho plus dzizhinji dzacho dzanga dzakareba zvekuti hembe dzacho Ini ndatotanga dress rakanaka zvokuti zvandasingambofungiri. Aiwa ndinadzo dzandakatombotenga ipapo zvakanaka but yanzi ine mashops anotengesa zvakanaka, mashops anotengeso zvakasiyana, saka unofanira kunge uchiziva mashopu kuti shopu iyi ndoine zvakanaka. Vanowanza zvepolyester as well. Kazhinji kuverenga material paya kuti ichi nechi wakaona zvakanzi 100% polyester ndo zviya dzinenge dzinotsva dziya dzonge dzeplastic. Exactly. Saka indotongotya kutenga. But vanonyatsogona unototenga chakanaka, especially zvimwe zvinenge zvichiita price zvinu kana ma 36 40 something. I heard kuti wakakwidza price mbichana. Aiwa unototenga chinhu chakanaka zvokutodaro, but zvine zvemari dzepasi pasi zvainjuga. Term as well. Wakada ungoti upress patemu yokuti une this offer open ningiri pwanyakadzaka yowe zvazenge zvakazoti tundu wacho the offer imwe 100% 600% is so confusing. Ndokubira kwavanoita vanhu yonofunga kuti uchipuhwa maofa iwayaya iyo uchitotambwa tuse because it's too much. Ungopena chete vanenge vakuti pwanyakazayaka whatever
Une 100% off. Temhangu I don't remember ordering there. I ordered the koko zvangu because ndofarira mascarf ekusunga dhuku. Sometimes manenge akasiyana siyana. Ndongoona kuti it's a scarf hapana what can go wrong kana akango yakasaita unongoirasa but they're okay. They're okay. Inini hangu shendo yandinowanzomboedza chi inoita unofanira kuziva mashops anotengesa zvinhu zvakanaka plus mutengo ndomwe unokuudza kuti zvakamira sei. Wamasta izvozvo ya Vamwe madhafutunda wakada kuti uzotenga chakakura chinouya chakareba, saka unozozongoona kuti bheta ungotenga mushopi waunopinda uchiedza uchibuditsa uchinhingirina pane pawo wakazozviti waona kuti kana chaunokwana but chakareba wakuda kutanga futi kutsvaka kuti chochekwa nani kana kuti usongoona kuti ndakaseka almost madresses andakaoda kureba kutsvaira pasi ndikati vanhu chakareba sei. ndakatoseka ndega ndikati pamwe anoda vanhu vanenge vaine magara akati one mahips pamwe ndakazviudza kuti anopfekwa nevanhu vakaita sei. Ivo vemachina they are not all that tall. Vazhinji vacho vapfupi tupfuputwo saka ndakatoshaya kuti chii chiri kunyatsoitika. mawana iwa pane imwe hembe yakanetsa ikoko kushini ikoko. Imwe hembe so yaipfekwa like kanoti makwaya kuchechi or whatever. I think manhingirini vanhu vaitenga I don't know teta mari imwe hembe so I think people vanotongoiziva ine hembe polyester iyo but ine chinenge chibutterfly so pa shoulder saka vanhu vaitenga for church like makwaya. I think 4 or 5 manhingirini different choirs kwaya dhingi vangwane hembe iyoyo ongosiyanisa makala because I don't know kuti vanhu vaitenga mari hembe iyoyo everyone anga aripo kuda Kwakachipaenda manje. Even just shine kakuna 300 pounds. Unongo wachinga zvakawanda. Shine ine hembe ndatotenga kana dzikona nazo Zimbabwe kutotenga pashini pana umboenda kona na primary kwese fingana kuti that is very nice. Gender away like maswimwear and things like that. It's not akuzi ndakatotengaoningirikini swimwear yangu aiwa swimwear part of the vanogona things zvandisina kudzosera aiwa iri right. And unoita variety. I liked some of them. Zviazvo zvine kana skirt or whatever kana kabesu so it's really nice. Yeah. And it's reasonably priced. Also nyanyota amenden leg kutenga kunana Max and Spencer. Shinja unongoendesa kakoningirini kuholiday then unongo achipedza nezvazvo hauchazombochida again. Yeah. Imwe fiye yangu ifiye yemvura. Tochika kutorwa nemvura ini.
pane munhu mvura ndoitya hangu mvura. no, I don't know, ndinoita kungofunga kuti what if ndakangofa ndangonyura ndakatonyura ndakatoenda. Mvura ndoitya hakuredu. Ndakambotauda kudzidza kuswima, so ndaenda kuswimming kuya. Ndaitambudzika, munhu wacho otonditi if you can float you can swim. So but zvese zvaaitaura zvazvitopindawo neuku because ndinongofunga kuti mvura ichandimedza, Ndikanyura. ichandimedza ndigoshayikwa whatever. Zvikanzi what can go wrong, ndiri panapa kana wakanyura ndodhaivha ndichikutora. Ndakati ndaimboita inonzi aquafit yaya yekuti mvura inenge yakangokusvika not pamathighs I think muchiita ningirini maexercise munenge. I don't know kuti ndakafunga kuti chii or what, ndabva ndatsvedza like andaitoona kunge ndatofa. Saka instructor wayo panzvoti ajamba akafa nekuseka. Akazonditi sorry ninika handisi rini munhu I think angachifanira kukurescue because zvinhu zvawanga uchitaka mvura yanga isitombori inotyisa, but I just feel like I just didn't have the ningirini handisiri nemunhu ndabatwa nesetswa nezvawanga uchiita pauchito. And akanditi please come next week usaregezenda. I'm just so sorry because ndaseka kudaro kufane kuseka. Ndakati manje ndatoona kuti ndafa zvangu nemvura toseka. Mvura inotyisa. Yangoti you can paunongosumuka chete pawakangosumuka everything will be fine. Haipana kwainombo but ini ndotoona kuti ndafa. Zviningini zvemvura izvo hazvisi zvedu izvi. Matiko sisiyesi. Hakuna munhu mutema anokwanisa kupinda mvura. Sorry zvenyu. That's the only reason why I didn't apply for a job as an air hostess. Because parents, you have to scuba dive kana ndege yakrasha. You have to know how to swim for you to be an air hostess. All right. Saka Makakrasha pakati pegungwa. Munodii nazvo. Kama wanje. Sisi muda kukwira chikuchanya idzi zipokonenza kutya panapa. Ndakambozviita again. Saka pandaita placement taita inonzi Prince of Wales, vana vaya vanenge vachita zvemayouth so kwavanoenda kucamp and things like that. So takaenda like a week vanoenda kucamp for I think 3 days. So went kucamp kuya tichita hiking neiwewe zvakawanda. Saka zvanzizvo yatite kayaking, but isusu nemadhavhudhunda mukayaking muyama hatikwani. Pamba nemumwe mwana anga ari mudhavhudhunda mukomana zvikanzi inini naye tipinde mubhoti chaiyo. Vamovha vakwana makayaking mukayaka meno inonzi chii whatever kabhoti kaika. Saka zvikanzi yatitambe bhora. Ndichifunga kuti vari kuda kutotamba bhora mumvura vakakwana. Saka vachikandirana bhora riya nevamwe group of vana, but mwana wavo ndandinaye ini ndaikonzentrata nebhoti, mwana aitokonzentrata nekutamba bhora. Bhoti yatipa like kudai so. But tiri pacho mvura yangosvika mumabvi mangu, but ini ndakatoona ndatopererwa neupenyu. Ndakasekwa zvamusati mabhora mayouth aya apa ndikuti I can't swim, help me, I can't swim. Zvikanzi you can just stand up, mvura iri kutosvitsa. Ndakati I just cannot swim. Zvikandisomoka mvura iri kusvika mumabvi, nothing will happen to you. Ndakati
handiti vandamaneja kubviswa kusaidi kwanandiri vhandaiswa tadzokera futi mupotumiyamiya mwana wayo achitokontinya ndakati inini ndidzikisei zvangu because handingawire mumvura akatu ngazofira mumvura mvura yakanzi hapana chingosumuka wakatosumuka ka kutongokusvitsa mumabvimu inini kwandiri ndotoona ndadyiwa nemvura zvakaoma mvura iyi Kungotyawo. think zvine zviri mumusoro medu but wakaona vana vadika vanotoswima vakatotarisa kusaidi uku because vanongotora zvinhu zvingori panguva iyo but isusu tofunga zvakawanda kuti ko ndakazodai so kona ndakazodai yet pana zvaunomboita pamwe pacho mawani Ndakurara. maneni uri kuenderare Tari. siuri Vanhu vanenge varara avo vamwe avo kawo. Tari. Ndakurara. ndanakaona ndasiyafonika ndandiri uko kuzasoko nditoti mundiri kondifonga mandinzwa Ndangurira. Ndakurara. yaiwa tombatana mangwana rekaitirare wesu mushaka iwe tafiwa shasha rakachengeta pano achiko tep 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 Akarara ndo vanhu vandiri kuti vanhu ava vanenge varara. vanenge varara Kafi nahanzi namangu nanene vanenge varara. manje handisiva chenonaraka handisiva nenonaraka ndakutomona isenda zvangwini Ndakurara. kana nene uri kuenderare mangwana basa tobachana mangwana masikati all right Okay, then, good after night. 5 good night, thank you for Good night. inviting me. Bye-bye. That's why you're always welcome here. Come again. Okay, no worries. Yeah. We are open for business every day. Okay. Tomata 24 hours today, man. I was there, can't you? Oh, really? Yes. Kusquare. Mazana ndoti ndikauya kuseni ndodotsvaga ndinhasi ndatsvaga live ndikatsvaga I'm live. actually ngati live today. It wasn't live today. But after 6 months to training, it wasn't live. But cherari kwe Trish. Mana mabente na onas. Hi, good night. Good night. Good night. Bye-bye. Bye. Bye.